Kana pamberi pedera makondasi. Kana pamberi pedera makondasi. Zvitsva ndezvokwadi. Zvitsva ndezvokwadi. Kanye panyariswa nemusha. Kanye panyariswa nemusha. Marari batsiro. Nitinoitwa Denton Duri, mwana wa Xavier Duri. Muna 2018 Diana akapinda munda mbili akashanda munda. Ashanda munda. Nyaya ndovaenda kwaShisamanga. Vatanoripoda nyaya yangu yatongo. Yatongo daro Shisamanga akatinyoresa mabiro. Diana akutora munda waDuri nechisimba. Tabva ikoko muna December muna November akasandobacheka uswa munda mangu imo. Acheka munda vandaripota kuno kuti munhu uyo ari kuramba achita sei achingoshanda mumunda medu. Tsamba yakabva kwaShisamanga takabva kuti munhu aritora munda nechisimba. Saka munda ari kutora munda 2. Pane munda waDuri nemunda waMachingura. Machingura ndati tine mugano. Saka ari kutora munda waMachingura nemunda waDuri wese one time. Kusanda yakuzokuta unyaya. Makaripota kwaShisamanga. Yaikatotonga. Mukapiwa judgment. Ndikapiwa judgment. Iri judgment yacho. Sisine chiso kuramba chiudzwa. Ndakaisa pandaka uziripota nyange wakasara na ndira judgment ka episode pane paripo vanotishederedwa pandaka uziripota akandifunisara kuno akandisevidwa nduri alright kana kupasa kutsvaga nini yes Damira pamberi pedera ramangondasi. Damira pamberi pedera ramangondasi. Zvitsva ndezvokwadi. Ndichataura ndezvechokwadi. Panyariswa nemusha. Kanye panyariswa nemusha. Pamwe chakasa nemusha. Marari batsiro. Mwari andibatsire. Makaenda kwauri kwaShisamanga nenyaya muti taurise nzeu. Alright, ndati makaenda kwaShisamanga here? Takaenda kwaShisamanga. Wakati kudii nenyaya yenyu yeminda? Haina kupera. Haina kupera? Inini ndakaramba kuti matongere mandiita hazvisi zvoba. Wanga atonga kuti chii? Wanga wangotonga kuti takangosvika the same day yo zvikai mundangewa uye handeko. Ndidi mama wakashandinda kudira pasi. Mati taurengwe. Takasvika kwashi tobva tataurirwa kuzi uyu uri kurima munda wangu. Ini ndichibva ndaramba kuti handisi kurima munda wemunhu. Matongo panzvimbo pedu patone matongo acho. Haina kupera. Ini pandandoti kana muti haina kupera haina kupiwa judgment here? Hapana mutongo wakapiwa here? Haina kupiwa judgment. Saka paakati munda wauyu haisi judgment here? Hawana kuita judgment. Bainini handina kumbozwa nyaya yake bo. Mati imimi wakati tichingosvika aibva ati munda ndeuyu ndiyo judgment.
Mati. Ngatsaundira mundipoze. Ini dzanga sura. Taura. Takasvika tiri kuda kutanga kuzi munda. Saka ndakaramba kuti ini ndiri munhu wemukadzi. Handisi inini kuti ndiri kusenza mumunda imo ndiri munhu wemukadzi, murume ndinaye. Hamutongi inini ba. Mungotonga baba. Inini ndiri kugara chete. Alright, it's okay. Saka imimi kana maiziva kuti baba ndio anotongwa, mama enda kudi. Wakasisa zita rangu. Wakaisa zita rangu? Zita renyu rakaiswa nekuti ndii mama kucheka munda imo. Saka maida kuti paiswa zita rababa sei baba anga asikucheka munda. Aiwa, ndandikusenza kuti ndiri munda mababa. Munda baba asanga ari kucheka ndimi. Ndimi. Saka akabatwa nemhosva yekucheka ndimi. Ndizwa? Ndandikucheka ndikusenza mumunda mangu. Ndebe murume wenyu. Asi anga ari kucheka mumunda memurume wake ndimi. Saka akabva abatwa nemhosva yekucheka mumunda memurume wake ndimi. Hausakamboziwewo. Mirai. Taurai. Imimi kana muruziva kuti munda hausi wenyu. Ndewe murume. Saka hamumiri pamberi pedare pamuchitaura nezvemunda. Maifanonga makangoramba from the word go kuti baba muridzi wemunda ngaauye amire pamberi pedare achiita sei achitaura nenyaya yemunda, because imimi musazoende kuhwanda ba mukoti kuti inini ndiri mamunda wababa. Ayo because nyaya irimo mudare iri kunzi munda wamuri kushanda iwowo wamuri kuti ndewa baba wenyu hausi wemurume wenyu, ndo nyaya iri kudaro. Ndewa baba. Ndosano imimi handi mutaura ndewa baba. Baba ndiye anotaura kuti ndewangu. Jehovha approva kuti munda ndewani? Ndewake. Handizvo? Uripi baba wacho? Uri muno. Ngauye zve baba. Saka iye uri baba ndiye muridzi wemusha, unouya kotongerwa musha ndewakadzi sei? Mambo makadini? Ndiwe wadi yoshumba. Chirombo. Makaenda ere kudare kwaShisamanga? Kudare kwaShisamanga ndakaenda. Zvikanzi kudariko? Kudare ndakada kuti ndipindure zvikanzi pasabona hapana zita rako. Makanyorwa zita rako. Okay. Saka akazi mukadzi ngaapedze nyaya yake dzake nekuti ndiye akaende zita rake. Ndiye akaende zita rake. Asi zvekuti zita remukadzi riende ipo papo. Inyaya kuti mukadzi ndiye anga abatwa ari kusenza munda musiri make. Ndosaka zita remukadzi ranga riri. Zvinhu zvakandoitika zvekutoti iwo kanga wadoti pese madare iwo autokwana kuita fuwo. Paunozwa zita remukadzi. Saka inini kuno kudazvati ndiita tikati nyaya munda uyo hauzi wemukadzi pamutange wangu. Zita renyu baba ndiani zviya? Richard Mutseko. Imimi zvomakwana mukadzi ari kusungwa achitaura kuzosarime munda menyu imimi wamamuti arime imimi makabva madini? Ndakauya kudo kutomanga. Makamangara? Ndimi makamangara nyaya iyi? Haikona iyo ndiye yakamangirwa mukadzi. Inini yangu iripo ipo papo. Nesabo rangu riripo. Yese munda? Musemunda. Right. Ava maakushandisana ungwaru manje. Ikaunda yamuri kuita. Anzi, isusu tiri kuti chekutanga handiti ndikuda judgment ndekwaSamanga. Kuti Samanga akati chii? Because akapiwa peace order ndiDiana Mutseko. Ba peace order yakabia. Peace order yanga iri based on what? Major Street akaona chii kuti azokwanise kupa peace order in favor yeuyu. Zvakaitika pa mirai. Ndo ndikuda kuti ndikubatsire. Major Street hapi peace order ba asina kutanga aona mapepa anoprova kuti zveshuwa uyu haabvumirwi kungasvika munda. Saka chinoratidza kuti munhu haabvumirwi kungasvika munda umu ijudgment yakapiwa naShisamanga. Saka imimi zvamunofanira kunga maita manje, maifanira kunga maita sei? Makaita appeal against decision yakapiwa nani? naShisamanga. Pamunoita appeal kupi? Kuno. Padeni hamuiti appeal. Handiti asi matoviolata peace order kudhara yamakapiwa. Ndio takaita chana mama. Hamuripo musanyembezo tazo. Hamuapili ba. Maviolata kare
peace order. Because peace order yakapiwa musati maapila. So which means kuti chinhu chiri kubata izvozvo ichi peace order. Anzo. Saka imimi peace order ndiyo yamunoteedzera. Pamusoro changa. Kwacho Samanga haana kutipa peace order ba. Ndikukubatsirai. Handi zvenharo bai. Asi ngezvokuda kubatsirana. Anzo. Musaite nharo ba. Because makaripota peace order iyi ndeyemusi wa 2 December 2019. Imi makaripota rini kuno? Atautaka kuripota kunoko ba. Takataka kuripota kwa mambo achiri uku nyaya iyoyi. Ndiko kanzi chi ndosandula kaizvo. Kwa makairipota ikoko kuna mambo angariko before ini. Judgment yacho yakanzi chi? Judgment yakanga yaitwa ba ndiko ndandibea nditaura. Yakanga yazi izvo tatova pana patutuma munhu ari kuya kuzoona paziro pachako murukanira. Nechokwadi munhu akauya. Auya munhu kudaro akataura pandini kuti ndipe $100 ndikupe munhu ndakati handibhadhari iyo. Andipe chi? $100. $100 ndiite sei? Ndikupe munhu. Ndikupe munda. Iwoyu Royd. Ndiani munhu iye? Ndi Royd Samanga. Akati ndipe chi? $100. Ndikupe chi? Ndikupe munda iwo. Asi ndiye Royd anga asina kutumwa namambo. Atizvizi. Musata muziva. Mambo ari kuno. Awo. Anotuma munhu wake. Anouya achita inspection. Lloyd ndiishe wenzvimbo iyoyo. Anoti panoitwa inspection. Sezvo akanga ambopa judgment. Anofanira kunge aripo. Zvinhu zvichiitwa aripo. Asi haana chekutoita ipapo because nyaya yakapfuura pari. Kana Lloyd yakatomupfuura. Ende chimwe chiripo futika. Chiri kundinetsa panyaya iyi. Ndiye kuti nyaya iyi kana mama akabva kwamama yakazodzoka kuna Lloyd sei? Because nyaya hadzibvi kumusoro dzidzika pasi. Dzinobva pasi dzichikwira kumusoro. Ndo zvakatoti shupawo ndototi kana kwasabhuku tatotofunza kuti sabhuku ndoti ndiye number witness ndianozwa mituno yake. Dai kuti takadaidzwa kwasabhuku. Sabhuku aripo kumawitness aripo kumamishoko ari kutoti alright. Izvo auya Lloyd handiti akauya ega here kana kuti mambo zvakaita kutumira munhu? Mambo akatumira munhu here? Mambo anomboona munhu atumira mambo. Anotumira munhu. So which means kuti nyaya yenyu yakangomirira pekuti hakuna munhu atati auya kuona munhu. Ichokwadi. Ndizvo. Saka iwewe shamwari ndoda judgment iri maiona here? Ndoda judgment iyo so that tiite determination yenyaya. Ndakauya pandakazokota ndakati uyu anetitirere wangagarapo akati nochiudza tinyo report then inosara kuno kuita musono sandakasika. But iwe kwaSamanga makaenda rini? Takaenda 20 inyaya yakati muna 2019 vadazi ndo batanga uchipinda kutsvaka peace order vanga kuramba chingodzoka chii munda turuvira munda waduri munda machinguru amukona zoti ana machinguru ndiya tsesei mukupasa musaite speed bambe zikutoona ana machinguru ashobva usingidza kwakutsana mukoro nyanya yakanga haunditauriba taura zvako iwe haunditauri kusumudza nhindi wamutaurira kuti izvo kuti azotaura nyaya ingori posichanga mindonya iwe taura zvako iwe uri duri ndizvo hautauri zvamachinguru machinguru anotaura zvako iwe unotaura zvako zvokuti ukatanga kumutaura kuti dedzai nhingi ndozomakarara murunga zuro nomuzive munditaurire parapa anyanga ndiwo mamirekera changa mbiri no ini chandoda kuzwa ndoda kuzwa procedure ndokubatsira neprocedure wo chamuri kukanganisa paiprocedure handiti chandiri kuziva ndechekuti kuti peace order izobudei pane judgment ndizvo judgment ndoti yakupinda ndosaka ndoti judgment yanadorirwa yaseviri yadori tarisai yaseviri yadori judgment iyoyo handika ndiyo yakaita kuti peace order magistrate azokwanisa kuguranda chii peace order. Asiwo kana papiwa peace order ava imimi mbuya imimi nasekuru ndikuti kana paiswa peace order namagistrate hamuchabvumidzwa kupinda mumunda imomo because mukapinda mumunda imomo munosungwa. Munozwa? Saka kana makuramba muri kupinda mumunda imomo munosungwa because nyaya yenyu hamuna kuzoita sei? Hamuna kuapira ba. Zvinoitika nyaya kana maapira nyaya handiti it means kuti judgment yakapiwa kulower court inosuspendwa kusvikira apiro yenyu yaita sei? Yanzwika. Munozwa zvamutaura? Kuti musati maita appeal it means kuti judgment yakapiwa nelower court is binding.
ndiyo inenge itoripo and hamuichinjiyo kusvika mazoita appeal. Kana maita appeal, nyaya inokwanisa kunzi zvayakatongwa yakagunikwa kana kuti yakatadzikwa kana kuti ngaitango futi panyowani kana pasina paine zvaonekwa zvinomira zvakadii zvakanaka. Asi mudambudziko renyu mindere kuti 1 munokwanisa kutoita usungwa because makaenda kuviolata peace order. Makaviolata peace order. Peace order iri kutaura kuti hamusi kubvumirwa ba kuti mumbopinde mumunda imomo. Handisika maizopinda mumunda chete judgment yauya kubva kuno nyaya yenyu yapinda mudare. Ndo pamunozonzi aiwa nyaya yenyu judgment yakapiwa nelower court yaoverturn maiwina. Handisika because mukatanga kupinda mumunda imunga mazvidza dare. Pamusoro dambuta. Mirai mberi. Contempt of court. Mazvidza majesty. Akapa peace order. Mazvidza kuti ishe akapa mutombo wekuti munhu hausi wani. Wait. Chitesa ndisi. Ini chandinozoda kubatsira ichi mutemo kuti musaoneke muri wrong side yemutemo. Because munooneka mwana iyo zvouyuka aine peace order ane simba rekusungisa ikuenda kuti vanhu vaya vapinda zvomuda munouya muchisungwa. Because mune mazvidza murikuzwa iri mungataura iti zvomuda Pamusoro pa. yes Mbotaura. Nyaya yakaita 2019 taenda kwaShe. Ibva yatadza kuita zvakanaka. Ndibva ndati inini ndipei tsamba kutonga kumaita panapa hakusawirirana neni pandiende kwaMutasi. Inini apo ndiri kuti ndipei tsamba wakaramba Lloyd. Hatikupei tsamba ba. Ndobva ndauya kwaMambo kekutanga. Ndibva ndapiwa samonisi rangu. Ndofunda ndakauya naro kuno 2019. Ndapiwa samonisi rangu kuti ndiende naro kopa iwo wavo. Ndakuwapa iwo wasamanisi rangu wakaramba kuti atitambirika tsamba kakuba ngoti tapiwa kare munda. Fike apo. Tapiwa kare munda. Tikati munda here kana kuti iyadi ndopandaigara kusvika wangu 9 ndopandaigara. Saka hausi munda aba. Zvikazi tiri kutonga nezviri kuti uyiwanyosa kuti munda. Ndikati aiwa hausi munda aba iyadi yangu. Uku kune danga ndakutora machingura. Ubva kurange pakati uyu udabva tora mumatongo macho ndaigara pachopo pane zvidhina nei ndipo ada kutora uyu machingura ada kutora kune kwaigara danga. Ndipo ndasvika somo uyu wakaramba samanisi na machingura kuti atitambirika tsamba kako. Wakaramba samanisi rabva kuna Mambo. Ndikati ndizveni Mimi sei makapiwa samanisi. Iripo samanisi ndakauya na. Sei mimi makapiwa samanisi na Mambo kuti muendese nini? Aiwa ndakanisa kwasabhuku. Aiwa. Mambo hapi mumhangari Samuel ndikunosungisa kopa musungwa. Munorwisana. Saka basa remapurisa atina wa. Saka ndinotaura maitire ndakaita saka ndiyo ndiri mutsananguti. Saka uyu akazotongwa nemhosva iri kwaMambo yekuti aramba samanisi. Hawana kuuya bandakauya kairi kwaMambo. Hawana kuuya zvekuti samanisi hawana kuriwana. Hawana kuuya because samanisi hawana kuriwana. Hatisinzwa. Ayo samanisi hawana kuriona basa. Ndosaka wasina kuuya kuti ari boss. Wakaramba. Aiwa zve. Imi handi munotaura kuti akaramba ba. Mupurisa waMambo. Right. Ndati imimi hamuna kodzero yokubata samanisi, kutora samanisi. Because muri complainant. Hamupiwi samanisi kunopa respondent. Azviti iye nyakutokupa iye kuti munope musungwa. Ndiyo kutokanganisa number 1. Because panopiwa masamoni amunhu panopiwa samoni anosiya mari kudare yetransport yemupurisa waMambo wekuti anope munhu iye musungwa samanisi. Muruzwa? Saka imi mama kuzopiwa samanisi. Inini handina uziva basi. Mina ndikubatsirei, ndikubatsira newamwe wakagara uko. Kuti iwe kana wamhangara nyaya yako watopedza. Zvichaitika zvesamanisi zvisaenda sei iri kubva kupi hazvinei newe.
iwe unokuya kudari musi wanzuye kuzi kudari cheti kuhora ndivakaisa machidai makarohwa mbama dai makarohwa mbama maamuda uzomagana muchiti chii musatore imwe mutemo kuisa mumaoko enyu. Handina uzivawo. Ndosandoti usaziva iko ndinoda kugadzirisa kuti hamuna kuziva asi zvakashata. Saka zvatakuita nyanyuka it means kuti nyaya yenyu ndatozwa pane kaishe element kecorruption pane kaelement kechi kakawanda. Aichitomira zvese zvandisinei nazvo mberi. Nyaya yakuda kuti tiita ndiri panyowani inspection before musi wa4. Chimwe chandinoda kutaura ndechekuti to avoid corruption vanhu vanofanira kuenda pamberi kana takunyataura nyaya dzekuita sei dzekulimita kana kuti avoida corruption at all cost. Inyaya dzekuti imimi vanhu ndimi munofanira kutanga kuti zvinhu izvo zvisaite sei zvisaitike. Kana wakomana vachiuya kuinspectiona wakakuti itipei mari yamusingazwisisi ndifonerei musafire musaga. Zvinoitika zvakawanda zvikuitika kuna Hondevhari zvikuitika kupi pese pese I'm not aware. Pamwe pacho ndozozwa kuti pane pakati pakazobudiswa $50 yakazobudisa $100 yakazobudisa yechi mudare munomu kana vanhu vari kuya kuinspection munobhadhara mari yepublic transport ndo yamunobhadhara kuti vanhu vazouye waite inspection kunzvimbo yamuri. Hamubhadhari mari yekurota kwemunhu basi kuti munhu akandoda $100 motobudisa $100. No, dare rine mutemo wanotedzera rine mafigures anoti anotenderwa. Mamwe mafigures amuri kuzwa ari kutaurwa amuri kubhadhara ndimuri kutanga kuaida corruption imimi wanhu. Ukaona wanzi bhadhara mari yausinganzwisisi phone me. Tikuirana nditi someone kana achinzi riri kuuya kuHondevhari imari yetransport kuenda kuHondevhari imari yakati bhazi kuenda nekudzoka imari yakati plus $2 yelunch yemunhu iyoyo ndo mari yamunobhadhara. Izvo makutanga kuti mutana akaziduke muda bhadhara $100 bhadhara chakati ayo nyaya dzakadaro hamuzotauri nhasi because makutaura nhasi nekuti waidhaka papachigaro nekuti vanoti ndakaramba ndosandikutaura kuti izvo ndo zvatisingadi izvo vanhu vanoita aid corruption kuti no mukaona munhu ari corrupt mudare muno muchitaurirei hatina munhu tombohesitata kumubvisa paari tichimukanda because hatidi maco-associated nechinhu chinozi corruption. Tichese handiti nyaya yenyu ine corruption mukati and I don't like that. Nyaya yenyu iyi ine corruption mukati because mungenza kutaura dare ramakaenda you are not in agreement kuzoenda kwamaitawo kuzvese hapana pakuratidza pana agreement. Kurudi dare harina kupera asi ungani judgment. What does that mean? Judgment yacho uyu zvari kutaura nyaya iyi uyu anga asi mukati menyaya mamida mai wacho Mayonga usingapa kushaya. Shanga nyararei. Saka ini ndakazvayabodi pota kunoku kuti anoziva nenyaya yemagariro pamusha pedu ndini baba wepo. It's okay. Wakomana that inspection before muswani swa4 dzika ikoko ndiri kunzwa pano mumwe futi ari involved apa ndiani machingura neni machingura against imwe futi semumuda ari kumachingura Ndoti machingura ndatsegana nepakati umwe kudanga umwe pasi. mbuya mati mimi mundange wemurume mushange wemurume nyararai munobvani pakati kahungu totonga murume kahungu kenyu aka ndekawakadzi wanotonga varume garai pasi dzikagarai pasi hamuri kuendepi. Hatida vanhu vanoita tumabehaviour tuchikadzi kwakadaro matirakidza kumba kwenyu magariro amunoita it's wrong.
kana baba ari iye aripo ndiye muridzi wemusha, regai ataure. Paasi kunzwisana kutaura ndibatsirewa. Notobva mada kuti mubaba nyarara nditaure. Tongai kumusha kwenyu ndipo muri tete, umu muri muroora. Right, Machingura right. Nyaya yenyu yakafanana. Asipasiri kuti titange kuti tozotanga kudaidza futi totaura nyaya imwe chete because mugano wenyu imwe chete. Saka inspection iri kuuya. Chive mabatanidza yani yaMachingura naDuri. Mwamangota sei inspection. Dzobva dzadzoka nyaya idzodzo musi wa4. Saka inspection must be ready musi wa4. Dzobva dzadzoka ndipe judgment yo. Lloyd Diana ndimi kambuya ndio judgment yakapiwa yakanzidekedzera kuti pamunda uswe makapila here against this judgment akazapila ndine somebody ndosaka ndikutaura ndoda kuti ndikubatsire mutemo kuti mutemo wadi kuwedza kubatsira ndekuti decision yakapiwa judgment kana musina kuapila against this judgment it means the decision yakapiwa whether muri kuida kana hamusi kuida is binding. Chinhu ichi chinoobviswa chete kana maapila. Andika muna ndoda because we are talking of 2019 and yakapiwa musi wa 30 November 2019. Kuapila kune time limit kapo. Haungoapili pawazofunga. You are supposed to appeal within 21 days. After those 21 days, it is binding. After that, kana matotadza judgment yanguwa kwa magistrate. Kana udai you apply for condonation. Chinoita kusaziwa kuri mwana. Kusaziwa ka ndosa kusaziwa kufa. Right. So, chikudzika ikoko. Wakomana before 4. Modzoka musi wa 4. Pana kuti musi wa 4. Dude andatoka komana apo. Endai ku inspection before musi wa 4. And so that musi wa 4. Yes. So that musi wa 4 patine dani. Tobva tatopedza nyaya. Patatopa judgment. And then chanduda musi wacho iwowo pamurudzika. Lloyd atisuda hasipo. Apo ichisamanga ngawa aripo. Sabhuku wacho wenzvimbo iyo ngawa aripo. Ma neighbors ipapo ngawa aripo. Because pane issue yematongo irikutaurwa. Pane issue yematongo yandanzwa apo. We want to know kuti matongo iwawo awakazopiwa sei kumatongo asiri ani. Nemakuwana mbuya dashari. No. Izvo ndatozvinzwa. Ndati ndira kunzwa nyaya yematongo aya nekuaona kuti muri kunoaona here. Toziva kuti Lloyd kuti azope munhu pamatongo emunhu zvazaita sei. Handisouza kubvunza muzoba ndati chinhu chabuda chandida kunzwisisa nekuzoona kuti hawanoone kuti zvakafamba sei. Endai toonana musi wa 4. Next case. Saka yaMachingura, Machingura there is no need yekuchamira.